chii chakamboita kuti mufunge kuti no ndakugadzira sofa rekupa Sewick no ende why Sewick no pavanhu vese? Zake akatokwira mumuti kuti aone Jesu. So ndo zvandakaitawo kuti ininiwo ndiwane kuona chinogadzirawo chipo ichi kuti ndikwanise kuonekwawo anoseka zvawo. Saka kwati kuseka izvi kuti uya wacho kuseka kati unozvizongonongana pamacomments pafacebook chichichi. Macomments ndomaona pafacebook but kune vanotouya vachitoseka face to face chaiyo kuti like muri mukudiscussa kana nyaya kana kuti muri kungotaurawo nyaya unotonzwa munhu akutopinzawo nyaya yako. Right, wagwan people, wagwan everyone, and welcome back again. Panapa pa DJ Sparks patinge tichikurukura nyaya dzakasiyana-siyana patoita mapodcast nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Last time ndakaya nemurume wandinaye panapa anewa iye madzibaba tatenda achitaura kuti ane sofa rainaro ada kupa Sewick newo. Saka takazonzwa kuti sofa rakatambirwa ende sofa Sewick newo vakaritora. Saka ndebvunzo 1 2 3 yada ndombokurukure nawo timboyazonzwise kubva kwavari kuti sofa rakatambirwa here zveshuwa kana kuti inyaya dzamafunga-funga uyezve sofa kuti titi Sewick newo vari kurigarira zveshuwa kana vakangotambira vakabva varipwanya vakabva varitisa kusere hatizive. Saka tichange tichikurukura naye musora nhasi tinzwe kuti ari kufilawo sei nekutambirwa kwakaitwa sofa. Madzibaba tatenda muri sei? Munova here madzibaba? Zviri sei sei? Aiwa kuchini zvavo. Long time patakaita interview papaya muchiti mune sofa renyu nekuti tine una Sewick newo. Yeah, long time. Saka mudhara sofa rakazofamba sei? Rakazoenda vatisatambenda kusofa. Chii chakamboita kuti mufunge kuti no ndakugadzira sofa rekupa Sewick newo ende why Sewick newo pavanhu vese? Kuti yakaakwa. Zvinogona kudaro zvinogona kusadaro panguva imwe chete. Right. Ndakatarisa Sewick newo munhu ane rudo uye munhu ane tsitsi. Right. So ndakatarisa kuti munhu anogashisa ukama dai nevatorwa. Unoziva kuti haisi nyore kugashisa munhu usina ukama naye ngorovhani. So ndakatarisa mativi mana enyika ndikaona kuti hapana munhu ari kuvarangarirawo. Ndikaona zvakakodzera kuti rega ndivagadzirirewo chipo chesofa. Maida wambonzwawo mafindifu anoitika kana uchinge wamboreceivawo. Yeah, ichokwadi. Right. Saka zvakazofamba sei bo ndakaona muchi risati ratambirwa sofa rangu risati ratambirwa chii chakazoitika rakazotambirwa zvakafamba sei? Sofa rakatora nguva yakareba risati ratambirwa vanhu vachitaura zvavanoda pamusoro pesofa vachiti ungape munhu anazvo but ini ndandive belief yekuti either munhu ane mari nyange ane mari zvakadii anotodawo surprise iwo sinei yekuti ari kutarisa kuti munhu waari kugamiswa naye ane chaainacho here kana kuti haana. Tasei ndakatarisa mativi mana enyika ndikaona kuti hapana munhu ari kuvarangarirawo rega ndivarangarirewo nekuvapawo chipo chesofa. Alright, kokadesign maida kutirai kuda seiko kadesign ndaida kuvaka chinhu chinonzi rudo sezvo vachigara vari mutsitsi nerudo. So ndakaumba mwoyo ndichivabatanidza pakati pavo nemudzimai wavo vanova madzimai lolo. Alright. Saka chii chakazoitika kuti ndizobvumwe zvakafamba seiti? Makafonerwa makaita sei? Makazofona imimi zvakanyadzofamba sei? Process yangu yamira sei? Sofa takazoenda naro kumarondera mushure mekunge tafonerwa. Taenda naro kumarondera. Mafonerwa nani? Ndakafonerwa navangu madzibaba. Alright. Saka taenda naro kumarondera ndakatsvaga mota yakatakura sofa iroro rikaenda kumarondera but handina kuzoenda naro rirwani. Ndakazogadzira rimwe. Alright. Ndakazonopawo mutungamiriri wedu wekumasowa anova madzibaba Lorenzi Katsiro. Alright, mazogadzira rimwe. Ndakagadzira rimwe. Alright, mafonerwa maitakura masvika chii zvakafamba sei? Tasvika ndakaonawo madzibaba wikine varipo. Ndaona varipo takamirira kuti masowa atanga apera because vanga vasingazivi kuti sofa ratosvika panzvimbo. Alright. So masowe paakapera vakaonekwa dai vachinosangana nechipo chavo uye vakakwanisa kunotenda zvikuru dai sofa vakatakura.
saka ndinoimba kuti vari kurigarira izvozvo. Alright, wakabva waritakura. Ya akabva varitora. Asi makatosangana nawo sewikino makatokwazisana nawo. Ya ndakatosangana nawo zvekuti vanhu kuzoziva kuti rakatorwa vakaona vari posta pastatus yavo vachitotsanangura ivo vachitotenda. Alright. Asi mimi hapana chamaida ini ritenere mukuru kana kuti zvelavhu chaizvo zvelavhu kuti lavhu here zvaiva nerudo mukati. ndofunga makada kutarisa dai kana bhaibheri chairo. Zake akatokwira mumuti kuti aone Jesu. So ndo zvandakaitawo kuti ininiwo ndiwane kuona chinogadzirawo chipo ichi kuti ndikwanise kuonekwawo, nenyaya yekuti chinoitika mukurarama ndechekuti support inongopiwa kuvaimbi. Alright. Isusu vari kuitawo mabasa emaoko vakakurirawo kuma-rural areas hatisi kuonekwawo setinogonawo zvipo zvedu. So ndakaonawo chiri chinangawo chekuda kusumukawo sezvakaitawo Zakeyo. Muchiratidzawo zvamunogonawo. Hongu. Asi alright, after nesofa yaita mukurumbira pane here maadvantage amakaonawo kusiyanawo kwekubasa kwenyu, vanhu vakatanga kuodha vachiuya matenga masofa here, pane here change yati yaitikawo kubva pakatanga kunesa nyaya yesofa iyi kusvika nawo? Change sofa hapana. I think change yavapo ndeyekusekwa nekuwedzerwa kusekwa zuva nezuva, nekuti vazhinji vanondiziva uye vanondona ndichifamba netsoka. Even ndakaenda kana pakaungana vanhu vanenge vachiseka kuti ungape munhu anazvo iwo usina chauinacho. Zvakafanana nekuti pandakavatambidza sofa, even kana veukama chaichaya vakatouya kudzimba kwangu vachida kushanya, vachida kuona kuti mumba mangu mune sofa, vakaona musina sofa. Kuonei musina sofa muchigadzira masofa? Chinoitika ndechekuti mararamiro atinoraramira akasiyana. Alright. Ndosaka ndambopa example yekuti ndakangofanawo naZakeyo akakwira mumuti kuti aone Jesu. Alright. Yakaipa. Saka makanzwa sei sewikino wachitambira chipo chenyu? Naizvozvi ndine mufaro wakanyanya, zvisinei kuti vanhu vanosekawo vari kunze vachitaurawo zvaunoda pamusoro peupenyu hwangu, asi nanhasi ndine mufaro kuti ndakagadzirawo sofa rekugarirwawo dai nemunhu anoremekedzwa, dai nemunhu ane tsitsi. Alright. But vanhu vanoseka vatiseka kudai mukuzviendera sei nyaya dzekusekwa idzi, mukudzifambisa sei? Chinhu chandinogona kuita kunyarara, because hakuna chinhu chinokunda zvinhu zvese kunze kwekunyarara. Alright. Asi vanhu vakuseka zvavo makanyarara kudaro? Ya, vanhu vanoseka zvavo. Saka vanhu vachikuseka izvi kuti uya vachikuseka kati munozvizongonongana pamacomments pafacebook chichichi? Macomments ndomaona pafacebook, but kune vanotouya vachitoseka face to face chaiyo, kuti like mukudiscasa kana nyaya kana kuti muri kungotaurawo nyaya, unotonzwa munhu akutopinzawo nyaya yako akuti wakagadzira nhingi hauna chauinacho. Saka zvinhu zvekuti zvinogona kumbokubohwa hako, but ndakuzvitora as normal sematorero anoitawo sewikiniwo pavanotukwawo nevanhu. Saka munoinspirwa sewikiniwo vanhu? Ichokwadi. Nekuti sewikiniwo vanotukwa asi vanoramba vari nyarara. Ini ndinotukwawo ndoramba ndakanyarara. Alright. Nekuti kumasowe tinodzidziswa tsitsi, rudo nerunyararo. Saka sewikiniwo havana havo chavakazokupa? Sewikiniwo havana chavakazondidzosera in 10, asi ndinongozvitenda zvakadaro. Asi maida kudzoserwa kati makangoti chakanaka ngachingoende, maida kudzoserwa here? Inini hangu matimi muri Zakeyo kaimimi? Ya, ndiri Zakeyo akakwirawo pamuti achida kuonawo Jesu. So inini kuna sewikiniwo ndakutokumbirawo rubatsiro kuitira kuti vandisimudzirewo sekusimudzirewo kunoitwawo vamwe vanga. Chimidzi imimi makaita zvesofa kuti musimudzirwe? Ichokwadi. Maida kusimudzirwa? Ndisimudzirwewo ndionekwewo semunhuwo, kana ndichifambawo nengorovhaniwo ndifambawo nengorovhani. Kuva kuti izvezvi sewikino since wakanyara, so you are disappointed? Handingataura sekudaro nekuti kwakutokumbira. But kutanga kuti zvone izvizvi
kana maita imimi kuti muonekwe mupiwe something momaregedza kupiwa, which means you are disappointed nezvakaitwa naSewicknell. ya You are disappointed. ya rega tingombotaura sekudaro. Alright, bochitika nje kuti kana muchinge mapa ndiye munhu anopa hati akafanira Sewicknell ukandipa kaakweni, Sewicknell hafani kutarisira anything in return. Saka imimi makutarisira anything in return bo here. Chiri kundipawo nditarisire anything in return inyaya yekuti kusekwa, unoziva kusekwa kwemunhu asina chainacho chinhu chinorwadza. Because ini ndakazviita nemwoyo unoda handiti. Chinhu chandinogona kutaura ndechekuti ezeZimbabwe hatigone kusimudzirana pane anoita chakanaka, nekuti ukada kutaisa kumastreet munhu akaita kana zvemadrugs anonzi akaipa, akaitawo kana oti auyawo neidea yake anonzi akaipa. So hatigone kusimudzirana pachedu kana kusimbisana. Iri ranga risiri basa raSewicknell kuritena, ranga riri basa semhuri yedu yeZimbabwe kuti simudzirane kuti aiwa uyu munhu ane chipo, let's support him. Alright. But panguva yekuti vandisapote vakaonekwa vachinoseka. Alright, now I think ndakunzwisisa side renyu kuti mimi makaita zvinhu izvi kuti makapawo munhu ane mukurumbira kana kuti munhu ane rudo sokutaura kwenyu pana Sewicknell andika zvinoita kuti vanhu vasimudzirewo basa renyu, muwane maclients, muite sei, but after that makaona in return makaona imimi kusekwa. Ya ndotaura sekudaro. Right, so munoti chiwo imimi mandika muda kuti Sewicknell wati chiwo pamusoro pekusekwa kwamuri kuita muchifamba netsoka muchingonongedzera kunza muna masofa imi nawo imimi makapa Sewicknell muda kuudza kuti chii kuna Sewicknell? Ini ndinongoti kuna Sewicknell kana vange vachindinzwa ndinokumbirawo rubatsiro rwavo, ingava ngorovhani kana nemariwo yekustartawo business, nekuti chishuwiro changu ininiwo ndinoda kushuwirawo kuzoigadzirawo zvinhu zvinozikanwawo. Ndofunga makada kutarisa kuti kune nyika dzakaita sana Nigeria ndokwatinokopa madesign, kune vanhu vanogadzirako handiti. Saka yaya makaikopa kuNigeria design yangu? Ya hongu ndakaikopawo kumamovie. Ya zvakuyatsomeka sense ma. Saka ndinovimbawo kuti vakandibatsirawo nengorovhaniwo dai nemari yekutangawo kabhizinesiwo, dai zvinotibatsirawo kuti nyika yedu isimukewo igoratidzawo zvigadzirwa zvatinogadzira kuburikidza nevana veZimbabwe. Alright. Saka nawo muri kupinda neipi, muri kuita nezvechii? Nawo hapana zvandiri kuita right now, asi ndaifungawo kutiwo mhuri yeZimbabwewo ichandinzwawo, yandinzwawo yondisapotawo, yandisapotawo sekusapotawo kwavanoitawo vaimbi vemadhirama wechii, then ndaigona kubudirirawo. Alright. Asi munosapota musangano upi? Inini hangu ndisina side randakarerekera. Ini ndosapota ZANU-PF uye ndisapota His Excellent President Emmerson Mnangagwa, uye ndisati ndapedzazve mune side ramakarerekera. hongu ndine side randakarerekera. Saka obviously mune side rina makarerekera. Ya munomu mune freedom of speech. Ndinotaura side randakarerekera uye neside randinoda. Ndizvozvo ndikuti hangu mamati zvone mimi ndisina side randakarerekera, ndafunga kuti pamwe maybe muri independent. Aiwa ndisi independent. Makazvimirira hamusapoti uku hamusapoti uku. Yeah. But still it's okay. Zvakakosha izvozvo tofanira kuti sapote mutungamiri wenyika anenge aripo, hazvina kumboshata. Amene kuti mune mamwe mashoko ina mungade kuudza mhuri yeZimbabwe nevanhu vese vanokusekai? Ndinoti kumhuri yeZimbabwe, instead yekusekana pachedu, ngativakane semashoko anotaurwa napresident, hanzi nyika inovakwa nemwene wayo. So ngativakane tichikurudzirana zvinhu zvakanaka uye tichigomberedzerana dai chinhu chinonzi unity. Tikabatana ndofunga president anogara achitaura kuti iwe neni tine basa. So ringagova sei kubasa racho dai mumwe nemumwe achinyomba mumwe. Ndofunga munoona kune vari kuna America, kune vamwe vari kupi vanenge vachitaura dai kunyomba nyika yedu. Aiwa ndinoti
kwamakaenda kusina amai akuendwe nekuti muchazosvika dhoo ravharwa. Ndofunga makaona mabasa akaitwa napurezidendi eTrababalas. Tinozvitenda zvikuru uye tinokutenda his excellent wedzera wemazuva ekurarama panyika uye mugogona kuvandudza dai zvimwe nezvimwe nenguva inotevera. Alright, but inini thank you mudhara nemashoko enyu makuru ekupedzisira maudza mhuri yeZimbabwe naona nokusekai nevese but ndotofungidza kuti sewiki nevaneka mufanira kuvakandira futi rimwe sofa. Kuvakandira rimwe sofa ndinoda, asi nyaya yefinance ndo pasina. Alright, but amakaona imwe finance mufanira kuvakandira futi imwe. Ndisiya manje hamuchavaise panzvimbo 1 manje namadzimai lolo. Wako wati chimwe wari 1 handizve wobva wagaragara wobva wati rimwe ramadzimai lulu kana unongoti ari 1 unongotora madhisaini pana ejimba ipapo uchingoita uchingotirovera. I think ndakaonawo finance nenyaya yekufambisawo. Ndinokwanisa kugadzira sofa rinoiswa kana madrawers. Rekuti rinoiswa kana madrawers, mamwe madhisaini amunowana Nigeria ndinokwanisa kumagadzira kuburikidza nesimba rangu, but chinongoshota chete isupport nematerial nefinance. Manje kuti ndizviite ndiri ndega handigone. That's why makaona even mutungamiri vachitaura vachiti ngatibatane semhuri yeZimbabwe tose tinokunda. Alright, awa thank you very much mukoma wangu nekuya panapa paDJ Sparks tichimbokurukura tichimboonesana kuziva kuti zvakazofamba sei sofa raapapi pane anything chamakapiwawo from Sewiknew, but I'm sure Sewiknew havakangano Sewiknew vanokuitirai something. Sewiknew mari yavo haiperi, takazozviona tambo takachifunga kuti mari yavo inopera, but takazoona kuti mari yemunhu haiperi ende vanhu vachatoramba itopiwa mota wakawanda vanga vatosvika kudzimba pamwe ndiri palist yedzimba, saka zvakawanda zvinenge zvichitwa naSewiknew. Thank you very much mhuri yeZimbabwe nekuramba muchingoona nekusapota mavideos edu. Don't forget to subscribe, like and share. With that, we are out.